Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlatini. Muverengi wenyu ndiri Netete Vimbai vekwaMasiziva. Sekuziva kwenyu patikasiyira muchitsauko chapfuura, tinoona Andre naLebohang vachipambwa nevanhu vavaisaziva vachipinzwa mumotokari. Ndichaverenga patakasiyira. Mise motokari iwe, akadanidzira Andre. Kubvira pekutanga akanga anyumwa paakaona munhu waaisaziva aiuya nemotokari. Chitsauko 22. Paive pakati peusiku hwemuvhuro zuva rechipiri mumwedzi waKurume 2015, kureva kuti pakanga papera mazuva 3 mhondi dzatanga kuteura ropa. Makore emvura aiva akafukidza nyeredzi nemwedzi. Nyadenga vanenge vaitamba chinyemu nevanhu sezvo mvura yaisatombonyatsonaya. Motokari yaizeya-zeya ichiita seyaida kuwa. Pane imwe motokari yakauya kumberi ichibva yasvikotunga yaivena naAndre. Yakakudubuka motokari. Vaye vekuidhuma vachibva vabuda mumotokari. Mutyairi, Lebohang naAndre vakazomorwa kubva mumotokari vachibva vakandwa mushure memotokari yekuvadhuma. Iya motokari yekudhumwa yakadirwa peturu ichibva yatungidzwa. Pakapepuka Andre akaona ari mukamuri rakavharwa raaisaziva. Akanzwa kugomera achibva acheuka. Akaona Lebohang akaungana mukona achiuira nemarwadzo. Ipapo Andre akabva arangarira zvaive zvaitika. Akatsvaka nhare yake muhomwe ndokuishaya. Pfuti nayowo yakanga isimo. Akashaya kuziva kuti vanhu vakanga vavatapa vaidei. Akadanidzira kuna Lebohang, uyo akaramba achingogomera. Andre akasimuka ndokuenda kwaari. Akamuzunza. Lebohang achibva amutarisa. Wakuvara zvakaipisisa here? Akabvunza Andre. Kwete, rutivi rwangu ndiro rukundishungurudza. Lebohang akadavira. Zvakaoma, ini fesi ndiyo yakuvara. Ndinenge ndatosiya zino rimwe chete. Zvakaoma, ndianani kuvatisa muno? Zviri pachena, vakaisa sibhelo mufoni yangu ndivo vatibata. Sibhelo chizvi? Akabvunza Lebohang. Forget about it. Ndechimwe chisikwa. Director pavakangopedza kutaura naAndre parunhare vakabva vamuka ndokunanga kumuzinda weZSS. Pane zvavaiva vasina kunzwisisa. Vakasvika kuZSS vachibva vadaidza mumwe wevatevedzi vavo muhofisi mavo. Director vakanga vaine vatevedzeri vaviri. Varume ava vaiti mumwe akashanda masikati, mumwe oshanda usiku, kuitira kuti panguva dzose paZSS pange paine mukuru. Something is not right. Andre anga achitaura muuzhinji. Ati ndikamuti sei wadaro, achibva andivanzira. Paazoti CIO, ndabva ndaziva kuti ane wainaye waasiri kuda kuti azive nezveZSS. Vakadaro direct. Saka manga mati tiite sei? Akabvunza mutevedzeri wavo, mutevedzeri wadirector uyo aizivikana nerekuti deputy. Andiudza paari, akati ndimutumire munhu nemotokari. Zvino ndave kutya kuti inogona ngeri trap. Kuti kudaro, mafunga kuti maybe mhondi dzamubata dzichibva dzamufosa kuti afone. Pamunotumira munhu naye achabva abatwa. Hongu, Andre nzungu isingatsemuki. Maybe mhondi dzine zvadziri kuda kuziva, asi iye Andre ari kuramba kudziudza. Vakadaro direct. Saka dziri kufunga kuti pakauya mumwe munhu dzinogona kuita kuti adure. Exactly. Saka pakaipa. Zvino matitoita sei? Ngatitumire timu kwaari, titumire motokari, asi tinotumira support unit. Zvinoita here izvozvo? Ndizvo zvinotoita manje. Akatumirwa mapurisa aye anonzi nevamwe mablack boots. Ichi chikwata hachina nguva yekubvunza, chinongobinha chete. Yuda aiva mumba make akabatira runhare mumaoko. Akarangarira achiri kuchikoro paUniversity of Zimbabwe achiita zvidzidzo zveWar and Strategic Studies. Mukirasi yake hapana aimukunda panjere. Izvi zvakaita kuti mapurisa emuchivande amuone achibva amuisa muchikwata chavo. Pane murume wechikwata ichi ainzi Mr. X akazokumbira kuti vashande vose. Unohura mari igona yemwanasikana.
ndiMr X vakabvunza. Inga munoiziva wani? Yuda akapindura, unohora mari yemacivil servants iwe uchiita basa rine ngozi. Zvinoreva kuti hurumende inofunga kuti upenyu hwako huri wethi tumazana twemadhora twaunotambira. Yuda akadzamisa pfungwa ndokuona Mr X sevaitaura zvine musoro. Akakwenya wivhi yake yanga yava nemwedzi mitatu yose isati yachinjwa. Akatarisa zvipfeko zvake achibva afunga mai vake. Basa rake raive raita kuti akanganwe zvese sezvo aisada kuvaunzira ngozi. Vavengi vanowanzovingira hama dzevanhu vakaita saYuda. Yuda akazoti, zvauri kutaura chinenge chokwadi. Waonaka, ukashandira ini unowana mari yakapetwa kagumi pane yauri kupiwa nehurumende. Saka matitoita sei? Isu ngatitei semakava muhwai. Tichashandira hurumende, isu tichitengesera vavengi zvakavanzika zvechikwata chedu. Zvine ngozi izvo. Hapana chisina. Advantage yedu ndeyekuti pamusoro pane wandinoshanda naye, saka hatibatwi. Modzi yemakaro neutengesi yakadzvarwa ikatumbuka. Yuda akavainda mubvudzi rechikwata. Iye nevamwe vake vanoti Tekshua Kombo, Catherine Shumba, Ronald Dzareva, Messi Mlambo vakabatana ndokuita kachikwata kari muchikwata. Panguva yaKetis vakaronga kubatana nemurume aida simba rekuti azobata matomu kana mutungamiri wenyika asiya chigaro. Chikwata ichi chaitungamirirwa naMr X chichitsvaka Ketis pasi nekudenga kusvikira chamuwana. Kumuwana kwakava kufarira ng'anga ichazobata mai sezvo Mr X nevamwe vakabva vafa. Nyaya yemhondi dzaive dzarura dzichiuraya veJoni. Yuda akanzwa nezvazvo. Paakaziva paive naAndre akabva ati maita basa Mwari. Akarongana nevamwe vake kuti vabate Andre vozomutengesera mhondi. Kumutengesa hakwaizombonetsa sezvo chikwata chake chaiziva vavengi vehurumende vazhinji. Vamwe vavo vaigona kunge vari mhondi dziri kuedza kuuraya Andre. Yuda nechikwata chake chaive chaisa Sibelom risina kupedziswa. Sibelom igonye rinogara murunhare richitapa mazwi pamwe chete nekutaura pane nhare. Lepatov akanga amboita sekunge aishandira vavengi achibva aita kuti Sibelom rimboshanda zviri nani, asi Ketis asati aripedzisa. Lepatov akanga akwanisa kuti Sibelom rione pane munhu nekutapa mazwi pakuchaya nhare, asi zvimwe raisazvikwanisa. Aigona kuita izvi kuti riite aingove Ketis chete. Yuda akaita rombo rakanaka rekuti Lepatov haana kuziva kuti aishandira mhandu. Pakapera nyaya yaKetis, mhandu dzakasara neSibelom risina kupera. Yuda paakachairwa runhare naAndre achimukumbira rubatsiro, akabva achidzaura nzwanda. Paye paakasvika pamba panomupemerero neteksi, Andre akasvikopinda motokari yaYuda. Pane foto randatora remumwe munhu abuda pamba apa izvezvi. Ndipe foni yako ndikusendere neBluetooth. Yuda akanyepa. Andre aiva mushishi rekuronga mapindiro avaizoita, nokudaro akatamidza Yuda runhare. Yuda akatora runhare achibva atumira Sibelom kunhare yaAndre neBluetooth. Baba nhiyai miya, hatina zvatakaziva. Yuda paakabva pana Andre akabva audza vamwe vake kuti zvaive zvava nyore kubata Andre. Andre paakachaira director achikumbira motokari, chikwata chaYuda chakazvinzwa chichishandisa Sibelom riya raitapa mazwi. Chikwata ichi chakabva chatumira munhu wacho kuti anotora Andre. Hurukuro yeAndre nenyanzvi vavengi havana kuinzwa, sezvo Lepatov aivatadza kugadzira Sibelom kuti rinzwe hurukuro dzenhare dzakavanzwa sezvaive zvakaitwa nenyanzvi. Chikwata chakatumirwa nadirector chakasvika muna The Chase kuMount Pleasant ndokushaya kuziva kuti chopinda papi, sezvo Andre akanga asina kutaura musha wavaive vari. Varume vakapedza nguva vachidzungaira kusvika varovera runhare aiva atumwa nadirector kuti avatume. Akaroverawo director avo vakazorovera Andre vachiti pada aizovaudza pavaiva. Director vakarohwa nehana vonzwa nhare isingapinde. Izvi zvakavashamisa sezvo Andre haizombodzima nhare yake nemamiriro aive akaita zvinhu. Fungidziro yavo yekuti Andre aive panguva yakaoma yakabva yasimba. Director vakakumbira Lepatov kuti avaudze nzvimbo yaive yapedzisira kuonekwa nhare yaAndre pamhepo. Lepatov segweregwere remakombiyuta akakwanisa kuziva nzvimbo iyi achibva audza director.
Director vakatumira shoko richibva rasvika kuvarume vesupport unit. Mapurisa aya akasvika panzvimbo iya yaiva yapisirwa motokari yaiva yatora Andre naLebohang. Nhare yaAndre nepfuti yake pamwe chete neyadetective dzinochekwa iya yakanga yatorwa naLebohang. Zvakanga zvapararira motokari. Mapurisa akadongorera mumarasha emotokari ndokuona musina chairatidza kuti maive neakanga afiramo. Imbwa yemapurisa yakaburitswa mumotokari ichibva yaronda hwema kusvikira yasvika pamusha waiva watenherwa ana Andre mumugwagwa mumwe chetewo. Chikwata chaHilda chakasiya muchengeti mumwe chete pamusha wavaiva vapfigira ana Andre ndokuenda kunokanda chiredzo murwizi rune vavengi vese vehurumende vachaive chambotengesera zvakavanzika zvehurumende. Chiredzo chaive nezita raAndre senyongorosi. Vapanduki vakaziva kuti sezvo mhondi dzaida kuuraya Andre dzaizokabira vapanduki voita mari usiku vamwe vasati vamuka kuti vaende kumabasa. Hove dzakaiona nyongorosi dzichibva dzati, no, tsitsidzei musikana webasa kutakurira murume wamadhamu mvura yekugeza. Mhondi dzakangoyeva nyongorosi ndokurega kudyira. Chikwata chanaHilda chakaedza kuvhesa chiredzo dzichiti zvimwe hove dziite tuhasha twekuti iyi nyongorosi yave kufarisa. Vamwe vanoti kuuraya kunoda mwoyo murefu, nokudaro mhondi dzakagara pasi ndokuti kana hove dzadyira dzichasimuka. Dzakanga dzakavarayirwa dzichiraura mhandu dzisingazive kuti musha waive wapinda vavengi kuzonunura Andre. Muchengeti aiva asiyiwa paakaona mapurisa achiuya akabva achichitsoka ndibereki. Hapana akamuona achitiza. Andre naLebohang vakanunurwa vachibva vaendwa navo kuchipatara sezvo vakanga vakuvara paye pakakudubuka motokari yaichairwa nemumwe wemhandu. Pamba yaiswa Andre pakawanikwa tuchembere tuviri twechirungu. Murume nemukadzi twakasungirirwa muchimbuzi kureva kuti pamusha apa paisava nemhandu. Izvi zvaireva kuti kuwana mhandu kwaizonetsa. Andre ari muchipatara akaziva kuti Hilda aiva nechekuita panyaya iyi. Andre haana kuda kuudza munhu, aida kunyangira iri kunyangira. Nyaya yange yakura muto. Andre naLebohang vakanga vari mukamuri rimwe chete muchipatara cheParenyatwa. Mibhedha yavo yaive pedyo nepedyo kureva kuti vaigona kuita hurukuro. Andre akaziva kuti achida asingade director vaizoziva nezvaLebohang. Pakanga pasina pekuhwandira. Nemazwi ari pasi vaviri ava vakataurirana. Saka ndichakufumuraka ndiAndre uyu. Ukadaro unondikuvadzisa, akapindura Lebohang. Nani? Imagine mhondi dzikaziva kuti pane mumwe mupurisa weHawks ari muno. Mhondi idzi dzine havi yeSouth African meat. Hauzvioni here? Apa warevesa nemaGMO amunodya makati koreika imi. Saka nditi ndiwe ani? Ingoti nditolani dlodlo, a visitor from South Africa. Wangondiwanawo ndakasungwa nemhondi musemurumu mava kukanda kumabheo chizviya kumabheo ring. Yes, mabheo ring. Ita sekudaro chete, ini ndicharuka dzangu nhema. Varume vaviri vakapinda maive naAndre. Mumwe wavo aiva akapfeka bhachi jena remadhokotera, mumwe aisava nebhachi jena asi airatidza sadhokotera sezvo aiva akabata mafaira aive nemapepa. How are you guys? Akadaro murume webhachi jena akatarisa Andre naLebohang. Tiri nani hedu? Andre akapindura. Ndauya kuzokupai mainjection enyu. Mumusha weMilton Park pedo nedhorobha imwe mhuri yakanga yaitwa nhapwa. Maine vana vavo vatatu vakanga vanongedzwa nepfuti nemunhukadzi aive akavhara kumeso nenguwani yeshinda yemajuzi. Hilda akaziva kuti Andre aizoziva kuti ndiye aive apotsa amuurayisa. Ari mumwe munhu angadai asina kushushikana.
Yudha akaziva kuti Andre aizobatanidza 1 na 1, akaziva kuti hapana mumwe, ndiYudha aive aedza kumuurayisa. Akapindwa nechando Yudha kusvikira aronga zano rekuti aurayise Andre. Hazvina kumunetsa kuti aruke zano. Madhokotera ese epaparinyatu aimaziva akawanda. Akachairawo akachaira achibva aziva dhokotera aive nejana rekuona vanhu vakakuvara usiku ihwohwo. Akabaya-baya kompyuta achibva aziva kero yaigara dhokotera uyu. Nenguva isipi akanga ava pamba pake kuMilton Park. Akapinda pamba apa achibva atyisidzira mhuri yepo. Fonera murume wako undipe nharetoni. Akanga adaro Yudha. Mai dhokotera vakapindwa naJune vachibva vafonera murume wavo. Dr. Kurebwaseka vakadayira nhare yavo vachinyemwerera. Zvinongonakidzawo kakuchairwa nhare nemudiwa wako uri kubasa. Ndiya ndeipi? Vakadaro havo vachifara. Vakazorohwa nehana vonzwa izwi ravaisaziva roti. Listen, Dr. Kurebwaseka, ndine mudzimai wenyu nevana pano. Ukasaita zvandinokuudza, ndinovauraya vese. Pane varume vaviri vauyapo usiku kuseni kuno vakuvara mujodzi yemotokari. Umwe wavo vanonzi Andre Gumbi. Ukacheuka uchaona murume akapfeka jini reblue nesheti yewhite. Dr. Kurebwaseka havana kucheuka. Murume airehwa aitove kumberi kwavo. Right, enda nemurume iyeye muna Andre neumwe wake wobva wabaya injection rinouraya ipapo. Ukangoita zvemafani chete, I'll kill your wife and children. Usatombopuse zvako zvekusvika pakunyevera mapurisa. Murume waunaye achakutevera pose pauchaenda kusvikira wauraya vanhu vandataura. Uri kundinzwa? Hongu ndiri kukunzwa. Please don't kill my family. Vakanga vosvinha dhokotera. Rega kuchema because vanhu vanozoona kuti uri kuchema voda kuziva kuti chii chaitika. Dhokotera vakabva parunhare vachibva vadungamidzana nemurume wejini nesheti chena voenda kuhofisi kwavo. Vakatora chigaba chemishonga nemajekiseni maviri. Vaviri vakadungamidzana ndokunanga maive naAndre naLebohang. Mabva kutipa mamwe majekiseni izvezvi 1. Akadaro Andre. Uri kutotya injection? Ndichakupai masere ese jongwe risati rarira. Dr. Kurebwaseka vakadaro vachiseka. Dhokotera vakatsveta mishonga nejekiseni vachibva vabaya Andre panyamanete. Vakaita zvimwe chetezvo kuna Lebohang. Zvishoma nezvishoma, zuva rakavavirira vaviri ava. Andre akashaya kuziva kuti chii chaiitika achibva angoti zii. Uku ndiko kupera kwechitsauko 22. Tinopfuurira mberi nekuverenga chitsauko 23 muchikamu chinotevera. Ndati